Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ndiri murume ndabve zera makore, handichakuudzei hangu kuti ndine makore mangani. Zvinhu izvi zvakaitika ndichati 20 years ago, mushure mekunge ndatanga kunamatawo mune rimwe sangano but iri Pentecostal church. Saka pandakatanga kunamata muchechi imomo, vadzimu vangu vakabva vachizondifuratira because kubva tichiri vana vadiki tainge tiri vanhu vaiitawo zvekupira pagore. Taitova nenguva yekutoti taitobika madoro echivanhu tichitopira, ende zvinhu zvainge zvichitofamba zvakanaka. Zvinhu zvangu zvakatanga kuoma mushure mekunge munharaunda mandainge ndichigarawo nemhuri yangu makabva machizouya vamwewo avo vainge vachida kuvhura sangano ravo nekukudza zvekare, vainge vagara vaine sangano ravo nechekare. Saka vakabva vachizoita crusade. Saka pavakaita crusade mukoma, ndakabva ndachizokokwa neumwe bhururu wangu ainge aine mudzimai wake ainge achiendawo kuchechi ikoko. Akabva ati handei kuchechi nekuti kana ndiri ndega ndinokwanisa kuzonzwa ushoma, asi kana tikaenda tiri tose ndinenge ndichiziva kuti umwe wangu ndinenge ndiinaye. Saka takatoendako, ndainge ndakatodhakwa inini nabhururu wangu. Nguva yakazoti yakwana, ndipo apo patakabva tachizoendawo kumberi, apo painge pachinzi vanhu vanenge vachida kutendeuka ngavasimuke vange vachiuya kumberi. Saka takaendawo kumberi tikabva tachizonotendeuka, but kwainge kuri kungotendeuka, but handizivi kuti chii chakaitika, nekuti pandakanobatwa musoro nevamwe pastor avo vakandinamatira, ndakanzwa something chakapinda mumwoyo mangu. Kubva ipapo ndakatanga kuzadzwa nehunyoro mumwoyo mangu, ende ndikazotenga bhaibheri. Bhaibheri iri rakaita nguva richigara mumotikari mangu ndisingadi kuti mudzimai ange achizviziva kuti ndainge ndava nebhaibheri iro randainge ndakatenga. Saka takazotanga kuenda kuchechi nemhuri yangu. Mukadzi wangu akazotendeuka, but iye mudzimai wangu ainge achingonamatawo zvekungotiwo nekuti tinenge tiri pavanhu, but taiti kana tiri pamba pedu tainge tichiita nezvechivanhu. Saka tichiita zvechivanhu kudaro, mwoyo wangu wainge usisiri pazviri. Ndaingoitawo nekuda kwekuti ndo zvainge zvakatichengetedzawo kwemakore akati wandei mukukura kwedu, ndo zvatainge tichingozivawo kuti kunoitwa nezvechivanhu. Saka mukadzi wangu aiti akati tinofanira kuti tinge tichidira doro pasi, kumwaya bute pasi. Ndaingoitawo saizvozvo. Saka mabusinesses angu akazotanga kubroka. Ndainge ndiine shop paZindoga. Shop iyi yainge yakatokura, ndainge ndichitoda kutovhura iri supermarket. Ipapo pandakazotendeuka zvekuti ndakazosvika pakuzvidemba ndikati kana zviri zvo zvinoita Mwari kuti watanga kunamata, upenyu hwako hunotanga kuoma kudai, kubva handichadi kuti ndinge ndichinamata. Saka zvinhu zvaoma nemudzimai takatanga kufamba. Tichifamba kudaro ndipo apo patakabva tachizoudzwa kuti kunamata kwatainge tichiita ndokwainge kuchikonzeresa kuti zvinhu zvedu zvinge zvichipanduka, nekuti zvinhu zvedu zvainge zvakatsamwa kuti ko imi mava kuita zvekunamata sei, nekuti hapana patikambowirirana kuti muchaita zvekunamata. Kwedu tinoita zvemasvikiro, manjuzu nezvechivanhu. Saka imimi mazozviwana kupi zvinhu zvakadai? Takazodaidzwa kumusha tikabva tachizoripa. Takanzi tinge tichitenga mombe 2. Mombe idzi takadzitenga ndokubva dzachizourawa, nyama yacho ikazosiwa iri panze, yainge yakabikwa including nematehwe. Mangwana acho makuseni patakamuka takaona kuti painge pasina kana chinhu, mabhonzo, matehwe zvose zvainge zvakadyiwa. Takabva tachizopiwa mhiko dzekuti kana tichida kuti business redu rirambe richifamba zvakanaka, tainge tichifanira kuti
tinge tichizoramba tichienda hedu kuchechi kana kuri kunzi tinenge tichida asi tichiramba tichiita nezvechivanhu. Saka ndo zvatainge tava kuita panguva yacho iyoyo, asi zvinhu zvedu zvainge zvava kusanyatsokufamba zvakanaka nekuti tainge takatodonha kutosheka chaiko, ndo zvainge zvakaitika panguva yacho. Saka kumuka kwedu kwainge kutoti netsei. Saka takabva tachizotanga kufamba nekuti takaona kuti kana tikaramba tichidzokera kuhama tichinodziudza kuti ndo zvatainge tosangana nazvo apa kuchechi tainge tatopiwa zvinzvimbo. Saka kuvakuru vechechi kana variko avo vanoteerera zvirongwa nevamwewo vanenge vangori vana vesangano, musakasira mati munhu anenge atanga kunamata mobva matotanga kutomupa zvinzvimbo muchechi, nekuti iye anenge aine life struggles avo aanenge achisangana nawo zvinozokonzeresa kuti kana mukamupa chigaro zviya muchechi, kana ari munhu asati anyatsokutendeuka, asati abuda munyika, iye nezvinhu zvake zvaanenge ainazvo zvinopedzisira zvazosvibisa chechi sezvandakazoita ini nemudzimai wangu. Saka mudzimai wangu akazoshayika zvake, ndikabva ndachizorora umwe mukadzi ainge ari mwana wesangano. Saka iyewo naiye ava kutozviziva kuti murume wake ndo zvaanoita ende haana kana dambudziko nazvo. Saka zvazvakaipira ndezvekudai maPentecostal akati one day ivo vanojaja munhu nekuti une mari here kana kuti hauna mari. Kana kuri kunzi unenge uine mari unokasika wasimudzirwa muchechi wopiwa zvinzvimbo muchechi nekuti vanenge vachida mari yako iyo yaunenge uinayo. Ndo zvakaitika ipapo pandakatanga kunamata nemudzimai wangu. Saka vainge vasingazvizivi kuti shopu yedu yainge yava kutobhuroka. Vaingoziva tiri vanhu vaiva nemashopu uye zvekare tiine marori ainge achitakura majecha. Saka takabva tapiwa chigaro nekukasika tikanzi tatova madhikoni. Uku nekusaiti tainge tisina kumira kufamba, tainge tichingofamba chete tichienda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Kudzamara tazotaura neimwe n'anga iyo yainge ichishandira iri kuHighfields. N'anga iyi yakabva yachizoti kana muchida kuti bhizinesi renyu ringe richisimukira, zvamuri kufanira kuti munge muchiita ndezvekudai, munofanira kuti munge muchideura ropa. Saka pazvakataurwa kuti taifanira kuti tinge tichideura ropa, takafungidzira kuti zvimwe kuda rainge riri ropa rehuku kana kuti imwe muka, asi pakazonzi taifanira kuti tinge tichideura ropa rehama. Takatoona kutoti tainge tisingazombogoni kuihwina nyaya yacho, nekuti kwangu kwandainge ndichibva vanhu veko vainge vachitoitawo zvechivanhu chainge chakatosimba, ende kusaidi rekumudzimai wangu zvekare naivowo vainge vachiita chivanhu chavo chakasimba. Saka nyaya dzakadaro wainge usingambofi wakadzihwina, nekuti vanhu vanotokuona nechekare kuti une mishonga yakaipa yaunenge watobata. Saka takabva tachizotaura nen'anga iyaya tikabva tati zvino zvazvadai toita zvekuita sei. N'anga iya yakabva yachizoti kwandiri nemudzimai wangu zvainge zvisinganetsi, taifanira kuti tinge tichizoshandisa ropa revatorwa. Takabva tanzi taifanira kuti tinge tichinyora mazita evanhu vemuchechi avo vatainge tichinamata navo paassembly apo patainge tichinamatira. Tikabva tachizotanga kunyora mazita. Takanyora mazita evanhu vakati one day avo vatainge tichinamata navo zvekare nevana vavo. Saka muchechi makazotanga kufiwa. Pakaita rimwe gore rekuti pakafiwa zvisingaite. Saka takabva tachizotya kuti vamwe vanhu vanokwanisa kunge vachinamata but vachipota vachienda vachinobvunzira. Nemudzimai wangu ndo patakabva tachizodzokera kun'anga tikabva tachizonodzimisa mamwe mazita. After tadzimisa mazita aya takabva tachizonzi tinofanira kuti tinge tichinyora mazita vamwe avo vatinonamata navo but vanopindira mumasangano akasiyana siyana. Saka taizoti kana tikaenda kumagungano zviya mudzimai wangu iye pakutaura kwaanenge achiita nevamwe vakadzi aingobvunza kuti imimi saka munonzi mai ani, achingobvunza information neniwo ndichibvunzawo varume avo vandinenge ndiinavo. Ndaitiwo mazita andinenge ndakwanisa kurangarira zvekare nemasenemu. Pataizodzokera kumba taibva tachizonyora mazita aya tobva tachizoenda nawo kuna sekuru. Saka mazita atakanyora takanyora vanhu 40 avo vatakanyora. Saka pagore painge pachifa munhu 1 kana kuti vanhu 2, munhu 1 kana kuti vanhu 2. Saka pari zvinozvi pamazita
avo atakanonyoresa mukomana achikangosara mazita 10 ndiwo ega asara. Saka ndainge ndakanzi vanhu ivavo pavanopera kufa zvinoreva kuti neniwo ndinobva ndafa. Musi iwoyo unonzi munhu wekupedzisira uyo ari panhamba yekupedzisira pavanhu vatakanyora, munhu iyeye paanofa neniwo ndinobva ndafa. Saka takazodzokera kuna sekuru. By then mudzimai wangu ainge atofa, saka ndakazoenda nemudzimai wangu wenumber 2 ndakaexplaina zvose kwaari kuti ndohupenyu hwacho ihwohwu hwandinorarama, hwandainge ndagara ndichirarama nemudzimai wangu uyo akashayika. Saka zvakambomunetsa mazuva ekutanga, but akazosvikawo pakunzwisisa. Takaenda kuyakuya, saka takabva tachizonzi mhiko dzatakatoita imhiko dzinotonetsa kuti unge uchitodzichinja. Zvakangozoitika ndezvekuti ndakazonokumbirirwa kuti mushure mekunge munhu afa, then inini ndinokwanisa kuzorarama makore anokwana iwo kuita 5 kana kuti 6 after munhu wekupedzisira afa. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, asi changondiunza pano zvinondipisa tsitsi kuti upenyu hwatava kurarama kana ukapinda muchechi ukatanga kunamata wagara uine mari dzako. Vamwe vanenge vatori vatendi vechokwadi vanenge vachinamata, vanhu ivavo vanotomboiswa pahold on kana kuri kunzi vanenge vaine zvigaro zvavanenge vachida kupiwa. Then imimi vanenge vari vatsva avo vanenge vaine mari dzavo ndimi munobva matopiwa zvigaro izvozvo, mototanga kutoiswa kumberi kwechechi. Saka kazhinji kacho avo vanouya vagara vaine mari dzavo, vamwe vacho vanenge vachiri kurarama vari muzvivi. Not kuti munhu wose ane mari anoita zvekuromba, asi vamwe vacho vanenge vachirarama vari muzvivi. Varume vanenge vaine ruchiva vasati vagutsikana nevakadzi vavo vavanenge vakapiwa naMwari, zvinozokonzeresa kuti muchechi imomo munge muchizova muine zvivi zvakanyanyisa, ende vanhu vange vachizowedzera kuita zvivi muchechi nekuti vanenge vava kutungamirirwa nemapofu muchechi. Saka ndo nyaya yaita kuti ndinge ndichiuya panapa. Of course ndine zvivi zvangu zvandiinazvo neurombwa hwangu uhwo hwandiinahwo. When you post my story you will tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Munoti kudii nenyaya yavo iyo yavakatitumidzira? Anzi kazhinji kana munhu akauya kuchechi munotanga matoona kuti homwe yake yakadzika zvakaita sei. Kana aine homwe dzakadzika then mobva matomupa chigaro apa. Munhu iyeye zvimwe kuda anenge akatoromba kana kuti anenge achiri kurarama ari muzvivi. Munoti kudii nenyaya iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu? Strange things indeed they do happen in this world. I just want to thank those that engage with us vose avo vanonyora comments mu comment section apo pandinenge ndiri mubishi ndichirekoda zvekare mamwe episode. Please keep it up. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years kuberekwa. Handizivi kuti ndoita zvekuita sei kuti ndinge ndichikwanisa kusunungurwa mukoma nekuti ndatambudzika. Ndichitaura nemi kudai ndatova mumarriage number 3 ende ndiri kuona kutoti marriage yangu yava kutotanga kutonetsa nekuti murume ari kuti iye anoda mwana. Saka ndine zvakawanda mukoma zvandakaita uye zvekare nezviri kuitika zvimwe zvakakonzeresa kuti zvinhu izvi zvinge zvichizoitika. Nyaya yangu yakatangira apo pandainge ndichiri form 1 ndakabatwa chibharo nevamwe vegeography. Ndainge ndiri very intelligent ende pachikoro ndini ndaigara ndiri number 1 kubva tichiri kuprimary. Saka ndava kusekondari zvekare ndini ndainge ndichingotora mukombe kubva first term. Saka zvakazoitika apo payainge yava third term sei ivavo vakazondibata chibharo vakatanga kundibhadharira school fees pa second term uye zvekare vakanditengera mauniform, mabooks nezvakangosiyana siyana. Vaitopota vachitoya kumba uye zvekare nemudzimai wavo
ndainge ndava kuita sekunge ndinowirirana naye ndichitoenda ndichitonovabatsira. Saka mukadzi wacho ainge achitozviziva kuti murume wake ndo zvaari anofarira kurara nevasikana vanenge vari underage. Saka kainge kasiri kekutanga zvinhu izvi zvichiitika. Zuva razvakatanga kuitika mukoma tainge tiri kuchikoro, vamwe pavakabuda vakabva vachizonditi ndinge ndichisara. Saka vamwe vakati vaenda kumba 30 minutes later pachikoro painge pavazii makeateka ndo ega ainge achingofamba. Ndo pavakazouya sevaiva vakabva vanditi uya kuno kuoffice, ndo pavakabva vachizotanga kundibata, but havana kunondibata chibharo nezuva rekutanga nekuti vakakoniwa kuti vange vachiita bonde nini. Saka izvi zvakazonoitikira kuri kumba kwavo, asi musi iwoyo vakandibvunza kuti kumba kuri kushota chii. Ndokubva ndachizovaudza kuti kwainge kusina hupfu. Vakandipa mari vakanditi chidarika nepa OK uchitenga hupfu. So I thought kuti he cared for me. Ndikadarika nekumashops ndichitenga hupfu, uye zvekare nekamwe kamari kavainge vakambondipa ndikatotenga muriwo uyo watakazotobika nawo usiku ihwohwo. Then the following day ndipo pavakazonditi usauya kuchikoro, ndo pavakanditi unge uchizoya kumba kwangu. Ndakatosvika pamba pavo ndikafungidzira kuti ndainge ndichazoswera nemukadzi wavo, asi iye akazoti kune kwaainge achida kuenda. Ndo pandakabva ndachizosara ndiine murume wacho, ndo pazvakazoitika. Saka vakaita sekunge zvainge zviri normal, uye zvekare ndini ndainge ndazvikonzeresa. Saka kubva ipapo ndainge ndongobatwa chibharo navo seivavo kuzosvika amai vangu vachizozviziva vakazvihwandisa kuti zvinge zvichizozivikanwa nababa vangu. Vakapiwa mari iyo yakazotibatsira kuti tinge tichizotanga katakshop. Saka pandaiti kana ndikabatwa chibharo nasei dzimwe nguva ndaikwanisa kungobuda discharge imwe inenge iri yegreen. Ndaiti kana ndikavaudza vaiti zviri normal, kana kuti vaingonditsvakira mishonga yechiboy nekuti ndinge ndichizoita right. Ndo zvavainge vachindiita ndisingatozivi kutoti ndiri kutokuvara. Saka ndakazoti ndapedza chikoro ndainge ndava kudanana nevarume vakasiyana siyana, including varume vevanhu. Saka ndakaita miscarriages nema-abortions akawandisa kuzosvika ndichizopinda mumarriage mekutanga. Ndava mumarriage mukoma. Just before that tine kwatakazoenda nefriend yangu. Tiripo pamba ipapo paiva paine umwe musikana ainge achirwara zvisingaite. Tainge tabva mukukechwa neumwe murume mubhawa. Saka akaenda nesu kumba kwake akabva achizotiudza kuti ainge aine hanzvadzi yake yainge ichirwara, yainge iri mune imwe room. Saka ndakazongoenda muroom muya ndo pandakabva ndachizoona kuti ainge achirwara zvisingaiti. Ndikabva ndaona kuti mainge muine bhutsu dzainge dzirimo dzainge dzichidhura, ainge ari maJordan. Ndikabva ndachizodziba bhutsu idzodzo ndikadziisa muhandbag mangu. Mangwana acho makuseni tabhadharwa, friend yangu akazoendawo ndokubva achizonoba jean, akabva achizoba nekamwe crop top zvainge zviri zvemurwere uya. Saka akatotiona tichitoita zvose zvatainge tichiita, but ainge asingachagoni kutaura manje. Akabva achizofa a couple of days soon after that. Saka paakafa ndakatomurota tisati tatomboudzwa nechikomba chaicha chainge chakambotikecha kuti hanzvadzi yangu yashaika. Saka ndakatomurota. Akatouya kwandiri akabva ati, naiwe ko hauchandipi here bhutsu dzangu? Ko zvandanga ndakakusiya uchitora bhutsu dzangu? Ndakati zvimwe kuda une kwauri kuda kuenda wakadzipfeka. Ndikati ndichaona munhu odzoka nebhutsu dzangu. Manje ndatosvika pakutofa usina kudzosa bhutsu dzangu. Ndava kudzida manje bhutsu dzangu. Mukoma Nashe, ndakanzwa imwe mheremhere yakaitika munzeve dzangu yandisingakwanise kurondedzera kuti chii chainyatsokuitika. Saka kuti ndinge ndichitaura manje ndainge ndichitya, because murume iyeye ainge akandivimbisa kuti ainge achazondipa mari enini nefriend yangu, because pane zvatainge takaita naye panguva yemutambo webonde. Saka ainge akativimbisa mari. Ndakazoudza friend yangu kuti ndo zvandainge ndichirota, ndo zvandainge ndichiona. Friend yangu akanditi iwe siyana nazvo, otherwise hatizopiwi mari. Takabva tachizopiwa mari. Friend yangu ndokubva achizobuda muHarare akatanga kugara somewhere else. So life went on mukoma. Handina kuzomboona zvekare chipoko chake mukadzi iyeye until ndichizonotizira. Akatouya kwandiri musi wandakatanga kugara nemurume akanditi, iwe unofungidzira kuti wakangwara, bhutsu dzangu ndiri kudzida dziri kupi? By then bhutsu idzodzo ndainge ndava kusatomboziva kuti dzainge dziripi, because kune kwandakazoenda kune imwe party
tikazobvako ndakadhakwa handizivi kuti ndakadzibirwa here bhutsu kana kuti chii chakaitika. Saka akanditi as long as usina kudzosa bhutsu dzangu hausi kuzomugara mumarriage. Azvo chokwadi mukoma nemurume takatanga kunetsana tichirovana, apa tainge tiri vanhu vaitodanana zvekutodaro, marriage ikabva yachizotoparara. Zvikaitika zvekare. Saka now ndava mumarriage number 3. Friend yangu akashaika, akangoita zvekungonwa mushongo wemakonzo. Murume wake after aenda kubasa, meno kuti vakanetsana nyaya yeyi, haana kana tsamba yaakambonyora, asi akangonwa mushongo wemakonzo. But vanhu vakuru vanoziva mafiro anoita munhu nekutandadza kwaanoita vakangoti anoratidza kuti pakufa kwaakazonoita pane zvinhu zvakamuvhundutsa. Saka ivo vainge vachiti kuda akaitoita zvekutorohwa nezvinhu zvemunhu uyo akatumidzira zvinhu zvake kwaari, then ndokubva zvachizongoita sekunge akanwa mushongo wemakonzo but aine zvishiri zvakamurova. But mumwoyo mangu mukomanashi, pandakanzwa nyaya iyoyo ndakabva ndazvibvunza ndikabva ndati asi kuti akavhundutsirwa nechipoko chemusikana uya uyo watakabira bhutsu dzake nekakrop top, but kana handifungi kuti ndo zvakaitika. So right now I am in the 3rd marriage. Ndine zvakawandisa mukomanashi zvekuti ndinosangana nazvo. Dzimwe nguva ndinoti kana ndiri ndega zviya hungava huri usiku, ndinotobuda ndotosarudza kutogara panze, nekuti mumba ndinenge ndichinzwa kuti handisi safe. Ndinenge ndichinzwa kuti ndinenge ndiine vamwe vanhu vandinenge ndiinavo, ende vanhu ava vanenge vaine kundikuvadza kwavanenge vachida kundiita, even though ndisingakwanisi kuvaona. Kana ndikarara, kana kuri kunzi ndikarara ndiri ndega, usiku hwose ndinongorara ndichingochema. Ndikarara na6 kuma6 kuzonosvika mangwana acho makuseni ndichizomuka zuva parinenge rabuda, handimuki, ndinenge ndakangobatwa nedzikirira chete ndichingochema. Kana vavakidzani vanogara vachitondibvunza kuti nhaiwe ko chii chinoitika kwauri, unorara usiku hwose uchingochema kudaro? Ndo zviri kuitikawo kwandiri vedare, ndikudawo kuti munge muchindibatsira. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. If you know anyone who is around mabvuku anoita zvechivanhu kana kuti muprofita, please ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Nganzi kana muine munhu wamunoziva ari mumabvuku, kana muine wamunoziva, you can tell in the comment section so that vange vachizoenda ikoko vange vachizonobatsirwa. Hanzi marriage yavo yava kutoda kutoparara, iri marriage number 3, nekuda kwekuti vane bhutsu dzemunhu dzavakatora ndokubva achizofa mukadzi iyeye. Saka bhutsu dzake ari kuti ndinodzida. Ndakabvunza kuti komadi matenga maJordan mumaendesa, hanzi iye ava kuti ndiri kuda mombe 32. Pakaipa. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zita rangu muchanditi Madzibaba Taku, uye zvekare takangokurawo tichinamata muchechi yekumasowe, but tiri venguo tsvuku kwatakaberekerwa tikakurira kumufakose muHarare. Saka zvinhu izvi zvakaitika gore radarika iro, ende ndine dambudziko rekuti ndinombopota ndichipofomara. Ndinongotanga kungoona madzvinyu kumberi kwangu. Zvinoti kana zvaitika izvi ndinozoona rima, panoita sekunge pane umwe murume uyo anouya kwandiri anobva achizondivhara kumeso zvekuti ndinenge ndava kusakwanisa kuona zvachose. Handizivi kana kuine vanhu vanokwanisa kundibatsira. Handichazivi kuti ndingabatsirikana sei zvekare. Saka last year takaenda kuMount Darwin, tainge tichifanira kuti tinge tichienda kunonamata. Zvainge zvichiitika mukoma ndezvekudai, tainge tiine imwe customer yedu yatainge takabata. Saka amai ava ivo vari kumhiri kwemakungwa kuUK, takasangana navo paFacebook. Vakabva vachizotanga kutaura neumwe wangu uyo wandichati Moses, ndiye akawana mafone numbers avo mune rimwe group, ndokubva achizotanga kutaura navo. Saka akabva achizondipa mafone numbers, akabva ati
taura nemunhu uyu ari kumhiri kwemakungwa unge uchitaura naye zvakanaka nekuti tinokwanisa kutowanawo zvimari. Saka ndakataura navo vakandiudza kuti ivo nemwana wavo vainge vaine dambudziko rimwe chete raiitika panguva imwe chete. Vaiti kana vakarara vairota nyoka yeblack iyo yaiuya yobva yavaruma, uye zvekare kana ari mwana wavo ari kurota aitorota zvekare nyoka yeblack ichitomuruma. Ende vaiti kana vakamuka vaitoona kutoti vanenge vatori nepanenge pachitoratidza kutoti apa munhu akarumwa nenyoka. Pamapictures ose avo avakanditumidzira vaiti kana vakaenda kunana chiremba, vana chiremba vainge vasingakwanisi kuvaudza kuti dambudziko rainge richimbobva pai. Saka ndakabva ndachizotaura naMoses ndikati nyaya iyi inotinetsei. Saka takabva tachizowirirana, tainge takati inini Moses naTendai neumwe wandichati Blessing. Saka takabva tachizoenda takadaro, but takazonobatana neumwe murume nekuda kwekuti ndiye ainge aine motikari, because tainge tisina mari yekuti tinge tichikwanisa kusvika kuMount Darwin. Murume uyu takazonosangana naye mutauni. Saka vamukundi ivo vane sowe ravo kumbare huko. Takabva tachizoenda kumba kwavo, tikabva tanotora chikafuwo nezvimwewo zvatainge tichazoshandisa nekuti tainge tichida kuti tinge tichinonogara mazuva 3, 2 kana kuti 4, nekuti amai ava ndainge ndakavaudza kuti dambudziko renyu iri rinotoda kutoti tinge tichitomboenda munzvimbo dziedze dzinoyera, then tobva tanokuteurirai kuitira kuti tinge tichikwanisa kuziva kuti dambudziko racho rimbori pai. Saka akati pari zvino ndichakutumidzirai 150 yandichakutumidzirai kana ndakupai mari iyoyo. Saka sezvo ainge akatipa 150 takabva taona kuti zvainge zvisingaite kuti tinge tichizoenda kunoudza sabhuku kuti tainge tauya kuti tinge tichizonamata sei zvavainge vakawirirana navamukundi, nekuti vainge vakatofonirwa nechekare. Ivo vainge vakati vainge vachida $50 kuti vange vachizotipa mvumiro yekuti tinge tichizopinda mumasango tichikwira makomo anoyera kuti tinge tichizonamata nekuteura tiri mugomo imomo. Saka takaona kuti tainge tisitori namari yacho. Takazongoita zvinhu zvedu in secret. Takasvikako it was kuma 3 PM ndokubva tadriver motikari yedu tikabva tachizonomema gomo riya ndokubva tachizotsvaka pamwe patakakumbira kuti tinge tichisiya motikari yedu, sezvo umwe wedu watainge tiinaye ainge achizivikanwa munharaunda imomo nekuti ainge akatombotanga sowe rake. Saka takazokwidza mugomo. Takati tava mugomo, Blessing ndopa akacheuka kumashure. Tikamubvunza kuti chii, akabva achizoti iye ainge anzwa kuti kumashure kwedu kwainge kuine munhu ainge achifamba uyo ainge achititevera. Takatarisa asi hatina kana munhu watakaona. Chinhu chakazotinetsa mukoma ndechekuti patakatanga kukwidza gomo iri it was somewhere kuma 3:30, but takazoti tava nechepakati pekukwidza gomo nguva tichinotarisa dzainge dzava kuti 3:07. Saka zvinhu zvakandinetsa izvozvo, ende chatainge tisina kuziva ndechekuti patakangotanga kungokwidza gomo zuva rakanyura. Usiku hwose tingori pakati pekungokwidza gomo kusvika mangwana acho masikati ndipo patakazonoti pembenu tichinotarisa chiringa zuva waningwe kuti dzainge dzava kuti 3:07, ende hakuna akakwanisa kuzviziva kuti ndo zvainge zvaitika. Takaramba tichingofamba chete, ende tairamba tingori panzvimbo imwe chete. Chakandivhundutsa mukoma ndechekuti ndakazoona umwe murume ainge asina kupfeka. Murume uyu akatitarisa ndokubva aseka zvake. Ainge akagara mune umwe muti ndokubva ajamba akatanga kufamba zvake achitiseka. Ainge akabata uta hwake, akabata zvekare nebvumo raainge akabata, akangotitarisa ndokubva aseka. Apa rainge rava day number 2, tiri kungofamba chete. Mukoma ndobva ndakatanga kubatwa neimwe nzara yekuti ndainge ndava kunzwa kuziya zvino. Ndopa takaona kuti kumberi kwedu kwainge kuine matamba. Patakati tichinogara pasi mukoma, ndopa takaona kuti tainge tagara not pamusoro peruware asi tainge takagara pamusoro perimwe zinyoka rainge riri reblack riine
makwamba. Nyoka iyo yomukoma payakasimuka yainge yakaita kunge nzou, asi yainge iri nyoka ndokubva yanyangarika. Zvose izvi pazvaiitika mukoma, taibva taona murume uyo anenge akagara mumuti obva atanga kuseka zvake, obva atanga kufamba achienda kwaanenge achienda. Zvakazonotivhundutsa zvekuti takazoona kuti there was something that was wrong. Takati tichifamba mukoma, takaona kumberi kwedu kwainge kuine door chairo shape yedoor, ende door iri rainge risina kugadzirwa nepuranga, asi dzainge dziri nyuchi dzainge dzakaumbana dzikanogadzira door. Nyuchi idzodzo dzakatongobhururuka dzikachinja dzikaita mabutterfly. Hatina kunge takaziva kuti tainge tatobatwa nezvikara zvemusango imomo, tainge tava kungotenderera tirimo musango rinoyera. Kuzonosvika 8 days dzakwana kwatainge tabva, vakati vachitifonera ndopavakaona kuti mafoni ainge ava kusapinda. Vakafona. Mudzimai wava mukundi ndiye akazofonera sabhuku akavaudza kuti ndo zvatainge takafambira. Saka sabhuku vakatoshamisika vakati kunoko handina kana munhu wandakaona. Saka ndopavakazonzwa kuti motikari yava mukundi yainge itori muvhileji mavo kune kumba kwayainge yakapaka. Ndopakuzotanga kutsvakwa, ende pavainge vachitotitsvaka taitonzwa mavoisi evanhu kuti pane vanhu vari kutitsvaka, asi taiti kana tikatanga kuchema tichivaudza kuti hamusi kutiona here, tarirai muone patiri, nekuti patainge tingori ndipapo taingoti tikarara tikamuka tinongoramba tiripo, tikafamba zvekare taingoramba tiri panzvimbo imwe chete. Kuzosvika vachizodana rimwe svikiro ndiro rakazouya, ndokubva tarohwa neshamu, ndokuzoti pembenu wanikwe kuti dzainge dzatova 8 days dzainge dzadarika. Saka ndozvakaitika izvi. Ndainge ndichida kutoendesa nyaya iyi kuredhiyo, but vamwe vangu vakaramba vakati kana tikaendesa nyaya iyi zvinoreva kuti isusu tinozotoshaya macustomers, nekuti tinenge tatoonekwa kuti masimba hatina. Saka sezvo tichiraramiswa nechiprofita, vamwe vangu vari kuti tichangozvipedza zvinhu izvi nenzira dzechivanhu. Saka vamwe vangu ivo vari nani. Dambudziko riri kunyanya kuwira kwandiri inini. Ndine dzimwe nguva dzekutoti kunyange ndakamira pamberi pevanhu ndinototadza kutoona. Pane murume uyo anongouya kwandiri obva andivhara kumeso kwangu kana kungofukidzwa negumbeze rinenge riri dema. Handizivi kana kuine vanhu vanokwanisa kundibatsira. Please ndapota tibetsereiwo. Kwacho uko kwakaitikira zvinhu izvi tainge takanzi kana tichida kubetserwa nemasvikiro eko tinofanira kuti nyaya iyi inge ichizoendeswa kwamambo. Zvino hatikwanisi kuti tinge tichiita saizvozvo nekuti vamwe vangu vanoramba, nekuti tinoraramiswa nechiprofita, ndo panotobvawo chiraramo chedu. Saka zvekuti tinozomiswa mumadzitare edzimhosva, tava kunyadziswa pamberi pevanhu zvinenge zvisingaite, nekuti zvinozoita kuti macustomers edu asazouya kwatiri. Ndo nyaya iripo. Handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Munozvionawo sei? Hanzi dambudziko rakanyanyira kuwandira kusaidhi rekwavo, ndokusaka vamwe vasiri kuda kufamba. Apa vakanzi vari kufanira kuti vange vachifamba vari vose. Manje vamwe vari kuti hatingafambi nekuti kana tikafamba zvinoreva kuti vanhu havazouye kwatiri vachida kuvakirwa minamato nesu, because vanenge vava kuziva kuti simba hatina. Vangabatsirikana sei mukoma vedu ava? Kwenyuwo zviriko here zvinhu zvakadai? Pane vakambokwidzawo makomo here vakasangana nezvavakasangana nazvo, kana kuti pane zvakamboitika here uchiri mwana mudiki kumombe, kana kuti whatever that happened to you? Please come to my inbox and then you share with me your own side of the story.